Mafia bo. Mwira sei? Mwira sei boss relaxa zedu. Aba Zimbabwe. Zimbabwe makabva mubhavhati kama manje. Udoro ndakaitirwa nyadzi Koleta naMdara naMoms kusatenda uroi. But the team yangu wakaenjoy. Ndakaenjoy. Renakidza bhavhati. Iyo amarenakidza ini ndakatamba kusvika kuzokuneta kunorara. Ndawedza vanhu kuti handisi kushanda ndatamba kusatenda uroi. Hadi sekuru wake agent ndo asinonakidzwa. Aiwa. Sekuru wake havana kumwa koti, vakamwa koti varangosvika mutiri, vangomwa 1 kota chiri koti. Havangozviya zviyandizi. Aiwa. Apa wakabvanzi ka 20. Shamwari pia ka 20 shamwari. Kona udya nini ka 20? Ka 20 ndakanotenga. Vanotenga majackets, ndi majackets wakagona wakatenga vanotenga majackets. Sure. Nodaro wakagona. Ndokutenda hama dzangu, ndokutenda ine rudo rwamakarakidza. Rudo ngarurambe ruripo. Sure. Awavarairwa akatomerwa. Ndasara na plan. But unozotora makore ako ka. Makore angu. Auna kumataura. Makore angu 42 anazi. Apinda mu 42. Nechimoko anataura futi Clinton. Chimoko ndachiwana. Chimoko idoro. Chimoko ndachiwana. Unone nyebi. Aune chimoko. Ngashaya chimoko. Dai mambondesa KFC Clinton. Iwe wakapuwa 20 cha. 20. Ungatadzukira KFC. Mayo ungozifambira wega ungotenga. Kani anotengeswa majackets onzi KFC. Amana. Watenga majackets mangani kuyo? Nawo. Ziya hanzi. Asa averenge ngari Infinity. Kanitengera hobo. Very heavy. Ndikuti hakusatenda kwangu ka. Ngororoi. Ndinokumbira. Sha ko chimbo yaka kunoku yo ndo mnatu kutsvaga. Noti masipatisa papo. Chimbo yaka kunoku sha. Yakunoku sha. Yakunoku. Seke. Yakuno kane nayi. Ndione mafia. Yakuno tutazinziri productive pana. Nama. Unoenda pana bricks. Dot zopana chikuchamba. Unoenda pana bricks ovana basi. Ndo jambwe pana zvikiti. Tafasti kani nayi. Uya izvezvi. Izvezvi time chiripo. Otherwise, inini zvangu zvandatanga kunditaurira ndezvoti ndida kutenda kubvira kuna Mwari, Mad Minox, Clinton, amai vekuAustralia, mothers vangu vaive vanondisenderawo mari, Euchapo, vamwe vese mazita ndoti zvandikanganwa. Enda mugiti, pira mugiti. Azvinonyara kuonekwa here pamhepo. Whoever vanenge vachitibatsirawo kuno kuZimbabwe kunoku mazita andingazokwanisa kunyora parist ndinokanganwa vese ndinokutendai nevamwe vanenge vada kutibatsirawo tinovatendawo nekuti sometimes macircumstances anogona kukanganisa anogona beyond asi ndinoita thumbs up. I'm very happy, I'm satisfied and ndiri kunakirwa nekuti I'm turning 39 on Sunday. And unofana kuitwa surprise. Aiwa lucky enough ndatongotaura shoma ivavavo vese pane kasisitemu yekudira mvura madhaka andinopfeka white nova ndakudira mvura mfana toburana zvinoperera kuburana unongori moto zvinopererana kumapurisa. Mr. Kuda Mukita musese hapana kwenda usabatika. Ndachitosvika corona zvangu ndirimbana ngataga ndigare ndiri pa social distance. Urimba kupiwa usara pama roadblock yoti ukuona. Roadblock chimbotiudza kuti ma roadblock mukusvamsasi. Haisi roadblock mukuita mari ngoba roadblock zvamurikuita zvese. Nanakamwa son of the soil. Son of the soil. Big up. Bana wevu. Tanaro. Mwana wevuka.
Alright, sata kangara. Asi ma roadblocks. Atutanzi Machi roadway. Aiwa, usendo kanzo. Mira taure, mpe time. Tudze kuti kufamba sei. Tutanzi ma roadways. Ma roadways atuita ma photos aya. Zvosapula inonzi gravel ne kanzo. Saka patinozovhara mapoto babe. Apana anenge achitibatsiro areas community techizungu apo tumasense through kutogete retekaisa iyo chibhadhara nevanhu makombi. Saka it's not a roadblock saka. But what I'm understanding is kuti hanzi you must have makombi anenge 3 here nematombo. Inoditi vanhu vanotaura dai vakasungwa takasungwa netakada mhosva vanhu vanotaura because dai vakasungwa 3 makombi akapfuura. One yekutanga paikapfuura ikaluza control. Yechituve yacho yengeiswa maspikes. Yaiswa maspikes nani? Saka yakaiswa maspike ichikevha pakevhe pa30 pape. Yakasunokevhe kanomira nemavhiriji. Saka papane vana. Yakanonokevha. Yakanonofamba nemavhiriji chikevha de. Hainazomira. Komira wakataura confusion yacho kachipotaura ndozvizova. Agara ako pasi, musavhiringidze munhu boys. Chiko nayo man. Gara mpedziseka chiko nayo kuda. Nayo man, chiko nayo. Mara mavhiriji ubva yazita sezviya. Mina muna pese kutaura boys, mozo comment. Saka papane madhonu, papane pamusika. Saka pane vana. Vanhu vakabva vata frustrated nesituation yake. Because pakazokura mudhudhu vapurisa mukombi chimhanyisa. Kawasaki vakamudhudhukadi. Aiwa hanzi mudhudhudhu. Chete mudhudhudhu. Mamusiya ikuda ataura. Handendi kuda tinzi izvo. Saka ipapo ndo pakaita vanhu vakabva vatsamwa vata frustrated. Vakutoti makombi haapfureshe panhu. Saka pamwe akazopfura mumakombi akakandirwa matombo nevanhu vanga vatoripo vachidzimai. Isusu hatiti anzi taida kukanda matombo kuti hatina kukanda matombo aya. Taida kutovabata nekuti wata sei? Twaponda. Because pamwana vana vadiki nespeed yacho yaitwa ipapo vainge sei. Saka vanhu kana vanataura anzi saka mastreets munofamba news dzisidzo. Mastreet kuti? Ngati mastreets mukufamba news dzisidzo. Vagara mufamba news series. Ndonzonzwa kunzi mameseji ari kungotumirwa nevanhu chete hatinyanye zvikonzera. Isi tati kuwanyanya kuda kuti tiitika kubatsira community, kubatsira mhuri dzedu hama neshamwari. Saka life yako iri sei mazuva? Life yangu haina kumira mushe because handimukundijamba kana pamalist mukundijamba. List rechipi. Ndijamba wari pamalist. Malist api auri kunzwa? Wanzwa list reiyo? Aiwa asitaura zvangu zvakawanda. Yo wakanzwa list rechipi. Pane list rawakanzwa kare handisiri kutozivawo. Sezvo vacho kuti mastreets munofamba news series. Ndo news dzimwe dzacho idzodzo. It's not day. Sada tonzwewo kuti zvandida kuti tingoti titaure pano ndezvekuti tinotenda kune vari kumhika kutirangarira nevari kumbotibatsirawo nepanguva ino nguva dzakaoma nekuti kunoko zvinhu hazvina kumira mushe ende kana zvina kumira mushe kana vasina anokubatsirawo zvinhu zvakatooma mbabvu dzinobuda dzakasara dziri magitare ainezvonei vanga vakuita matombo. But vakamboenda kumhiri chaiyo. Waive kumhiri waibatsira vamwe here kunoku. Uda kuziya? Yazi pavari kuingirenda waibatsira vamwe. Wamboenda kumhiri iweyo. Waive kumhiri waibatsira vamwe here vaive kunoku. Ndaibatsira. Bola to ndokwesheni yandangoda. Wakabatsira nani? Malist emazita. I mentioned 2 chete. 2. Ndakambatsira nezvakati. Ndakabatsira hama neshamwari. Hama neshamwari. Ndo list emazita. Ungati manaunzi.
andikazoda kunyotipisa kuti anditite ma-question kuda Clinton. this is honest Chinhu chandiwaona sa ndiri pagraft wamira maskiri edu Ghetto Crown King. Tiza chikwe. and the whole superstore massive ne vari ikoko kumhiri tokutenda Ghetto Crown King. I want to big up. I want to respect you for the day you made for me. I'll clean up everything and I'll do in perfect way. Just that I'm intoxicated with delicious beer that you provided for us. Just say hi to everybody in the UK that made it possible. Kutaruinga family. Taruinga family. And don't forget my Muzukuru Nyazi. Tell her I still have a Babarasi and she needs to do something. hangover Because hey, I cannot stand you now. So fine, so good. I'm a happy person. I like the Ghetto Crown King family, and everything is okay. Ndotongoti Mwari ngaarambe achitoti zvinhu zvacho zviwedzere pazvabviswa ipapo Kuwajita. zvirambe zviripo. Ndeni simfano komsasiwa ona wakangonditi I'm still hanging. Uita seko mwana wamai. Zvakaloka kuZimbabwe. You promise. No this Bolato. Kumazondoka boys kana makazita. Makazita. Mazondo. Aiwa, iwo Clinton very good. Shamwati ngane nebebi mazondo zviri varume ka. Amana kana sadza nebeans ere. Aiwa, tenda kana bebi ka muchicken ino right. Aiwa, ivi mkonga hati makavhiringidzere. Amdeserve ka mashanga enyu ana kurongeka. Saka anoenda ku Tirongereka. anorerekera kuzondo. Sadza nebeans kana umazondo. Ndo zviritoripo sha. Ndo zviri. Saka uyaka nezvimoko zvaitendei kujembika. Aiwa, tenda kuzondo. Amdore zvimoko. Tenda kuzondo. Takutenda. Because unakamirira ka. Aiwa, inga pane zvekundilakidza nepapa. Wangu mafonzo bebere norwaneyo. Kavubi. Tana kavubi resadza nezondo. Aiwa, Aiwa. aiwa.